Ah, ini ndinonzi Lizzy Wejasi, ndiri muwadhi 2 machifi Chisunga, village Chapita. Chirongwa chebiogas takachigamuchira, takachiona kuti chakanaka chaizvo, nokuti tanga tichiyeresa patakadzidziswa zvanga zvakaoma kudzidza chete usati waisirwa. Taitoona kuti haa, iyi ndiyo inonzi labor chaiyo, asi tazodzidziswa tagadzira chibiogas ichi, chokwadi ndakaona kuti inini pandiri zvakauya kumunhu chaiye, nekuti ndakakura ndisingagoni kutsvaga huni, zvaitonetsa. Vana vese vechikoro ava ndaitovaudza kuti pindei musango, izvi zvikadzirei mubike poriji, gadzirei izvi zvitibike sadza, honei bhinzi, honei mazondo, chii chii. But iye zvino ndinongoti ndikangoseta uko, ndikaita on biogas yangu iyi, ndinoona zvichingobvira zvega, kunyangwe pakubika zvinhu zvakanaka zvokuti mwana wangomudzidzisa kuti ukadai so iraisi haapise. Biogas iyi yakanakisa. Chekutanga, munhu ngaatanga achengeta mombe. Kana usina mombe, ukazoita ndove yekutsvaga, hazvibude, hazvifambi. Unotofanira kutochengeta mombe. Inini changu chisaizi yandinayo iyi, kutanga pamombe 9 chinoita, nokuti ndinotonhonga mugomo. Ndofanira kunhonga 3, but ndinonhonga 4 5 pazuva kana 6 dzimwe nguva, ndichitostoka imwe ndove kuitira kuti kana dzikatiza mombe. Saka kune vamwe vangu ndotokurudzira kuti ichi chiri mberi. Ngatiti izvezvizvi so ndatenga zvese, ndatenga oven ine chi ine, ndatenga ichi chistovhu chine oven, nendichitobheka chingwa, mabhanzi nchibika, uye hapana kuzoti hanzi e huni poto yarasikira pasi, chihuni chapidiguka, stovhu yadini, hapana. Nenchingoita on and off, on and off, ndakagara zviri smart. Vana vangu vari kufara, vazukuru vese vandinogara navo vari kufara. On and off, on and off, kunenge kutsvinya, kunenge kushaina. Upenyu hwechibiogas kunenge kudada kana uri kuno kuruzevha. Ndaane 3 months ndichichishandisa. Ndaa ndanonokawo pangu panozara mvura. Pane mvura yakazombonaya ikakanganisa kuti ndikasire kubatana nevamwe, yakagara chaizvo mugomba imomo. Vangani? Noku vandinoziva inini tiri vatatu muwadhi 2 munomu. Wechi4 ari kuchikafa, council chairman, patakamboenda kunoona. Tyaisu mazuva ano kana wabuda pachena kudai unenge ucharoyiwa here, asi ukaramba wakanyarara usingaudze vamwe ndepaucharoyiwa. Anogona kuzviitira chake. Eh, unogona kuzviitira chako. Imi makaitirwa neGAF? Ndakaitirwa neEnvironment Africa. Environment. Ndio vakandiitirawo. Asi ipota neuko tisangane. Ukati zvidhina, matombo, jecha, uchera gomba, ivo vanozouyavo nesimenti nezvimwewo, impemo, simenti, yopamidzira zvimwe zvinenge zvichishotawo netumushini mushini chichi. Kana iyo iyi nepiping iyi unonzi unoita iwewe, asi inini ndakazoitirwa nyasha naandashayiwa piping. Taakupinda mukugadzirira kurima, ndikati a ah, piping handichaigoni, nokuti kwandaitora maquotation acho ndainzwa kuti 300 US. Kufunga ipapo kana 50 US chaenda handisina. Ndobva ndati ai, ndasarenda hangu, tongogara chakadai. Ndobva vazouya vamwe vakati a ah, takukubatsirai, takunzwirai tsitsi, ndobva wandiisira zvepiping. Ndove ishi kana ndashandisa ikavhepa biogas, ndikashandisa uku kunoenda ndove kuye inenge ichinoraswa. Kwainonoraswa ikokoko hatingorase, tinoti painojenga mvura, sekuti tino masystem acho tosanganisa mvura nendove, saka kune kwainozonojenga mvura, tinochera kana nechikapu kana nechigaba, tichirozadza ma5 liter, inenge iri fertilizer top. Stuff inenge yasara iya iya ya zvakakorakora, zviupfuupfu izvi, tinotora izvo zviye tochera makomba edu sokuchera kwatinongoitawo zvepfumvudza, tichikandawo pakona chere pawada, utora mbeu wokanda, zvinosimuka kudarika munhu aisa fertilizer, uye zvinochengetedza unyoro stereki than fertilizer inenge ichitoda mvura yakawandisa stereki. Unoona kuti munhu anenge aita munda une fertilizer newe waisa manyowa aya, wapedza kubika biogas ndove, unotoona kuti zvinenge zvichitochengetedza mvura. Vamwe zvinenge zvichitooma, iwo zvako zvichitoratidza kutoita kagreen. So vanhu vanofungidzira kuti pamwe ndakadiridza. Handina kana kumbodiridza kana kuisa mvura, nekuti kuno kukapisa stereki wanotora mvura yemubhoro ukaisa watouraya. Saka ndatoona, ah, pese apa kamunda kangu aka, mukatotarisa kunoku vasina ichi chibiogas ichi, vasina kushandisa manyowa iwaya, hapana anotubage twakadai. Kana mukaenda mumagowa akabanga. Asi handi ndakambofamba mesomu ndichitoona kuti aa, hapana munhu anotubage twakadai sotu zve kushandisa ndove yemombe kubikisa kumagetsi, mafiriji, kuchigayo. Hakumwe kwacho asati tasvika nokuda kwemari. Indakangogumirawo pangu ipapa pakubika bika, asi zvinoda mari kuti kunyatsokubatanidza zvese. Haa, zvinenge zviri pamberi zvisingaiti. Pazuva moshandisa ndove yakawanda sei? Ndongoshandisa mabhaketsi 3 endove, mabhaketsi 3 emvura, ndosanganisa. Ini changu ichi handichinji, ndoramba ndchingoshandisa, zvokuti kana ndikabuda vakasara vana vachibika kapoto katikitiki, vanofanira kutozogadza mugoro wemvura kuitira kuti ishande. Inofanira kutoshanda sokufemewa tiri kuita, so haifanira kuzorora kushanda. Handichakwanisa kana kutora demo kunotema huni, handichagoni. Chero mukatarisa panapa, apa ndaisa huni dzangu, apa hapana kana chinhu. Imba yangu iyi ndakaiparadza. Izvi huni zvakangoungana apo zvaane 3 months izvo, tatoshiya kuti zvinoenda kupi, tambozviunganidza pagomba iro. Saka handichambowanike musango kana vana, zvekutsvaga huni hapachisina apa. Masango akutongochengetedzeka. Zvandakatema kare ndisati ndaane chibiogas ichi ndo zvakangokuvarawo, but iye zvino handifungi kuti dai vanga vari vanhu ava miti iyi vaitoti amai ava ndo chaivo vokugara navo. Ma4 years vari kutobika pamoto apa zvinhu zvinonaka zvisina kutsva. Vandoziva kuti izvi raisi tiri kudzora moto, ende rinyatsa kuibva, unlike matanda ekuti mumwe asi akuchidzira zvabvira usipo, zvabvirisa, zvatsva. Zvinapa unopisa zvako nokuda kutoona kuti wakanganwawo kudzikisa moto, wakwidzawo, wakangamwa chichi, asi pari pakubika, haa, izvi zviri good izvi, zvekutoti ndakatonzwa sekunge ka ndikati life yakadai muno muvangani vanayo. Nditori pamberi pakubika, chero ndikada pakati peusiku, chero mvura ikanaya zvokuti yanaya, inongopinda mumba, nongokwenya mechisi yangu. Vamwe vakutoti, "He, huni dzanaiwa, he, machisi ari kuramba kubvira." Ini kangokwenya one stick chete, ndatobika zvinhu zvangu zvese.